14 September 2024. Hazvina kutombomira mushe hama dzadiwa. Ndadzoka panapa nhasi ndine nyaya iri kuvhundutsa. Nanhasi hana yangu ichiri kurova ende ndikuzwa kutsva kuita kudikitira. Pakaipa like this video kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane nekuti nyaya iri panapa nhasi iri kupisa. I know ndogara ndichitaura kuona yangu hana iri kurova, what more yako kana isina kusimba. Kana uziva kuti hana yako haina kusimba, I think this video is not for you because panapa ndikuda vanhu vane hana dzakati simbe vane pfungwa dzinotidhonzei so that tokwanisa kunyadzofambirana nezvinhu zviri kutaurwa panapa. Nyaya iri kutaurwa panapa inyaya yemagraduates, vanhu vaigraduata. Kuri kunzi vanhu vari kungopfekedzwa makepi emagraduation iwayo vari kukepi. Handinoziva kuti pakugraduate so paipa unonge uchipresident ndiye anenge achienda, I mean munhu anenge ari mupresident's office. Handisi kudifferentiate kuti president chechendewo because it's all up to you maZimbabweans kuti munenge muchida kuti president ndiani, because muZimbabwe zvautyisaka kungoti ndinge president unogona kuzonzi iwe uri kumusupporta I know it's not, ndipo ipapo saka munhu anenge ari president office wa ndiye anoita se anoenda chero president asipo, chero acting president chero anenge aripo musi wacho iwo ndiye anongoenda achita se achinopfekedza vanhu maheti. Saka zvichiitika kuti vanonanga vari kunzi vakaenda kunopfekedza vanhu maheti egraduation, but nyaya iri kubuda panapa iri kunzi kune vamwe vakafoira asi vari kungopuwa madegree. Ndo nyaya iri kubuda panapa kunzi because of inenge kwambura wacho muhomwe here, I don't know kuti chichi kunyazoitika. Nyaya iyi ndataka kusangana nayo, source yakwabuda nyaya iyi iri kubva nekuna Hope Watch Ng'ono. The same story zvekare iri pane inonzi The News Works, ndo vanhu vabuda nenyaya idzodzo vachidzitaura muri yeZimbabwe. Ipapo mugare mandichenura, handisini ndadaro ba ini ndangouyawo nenyaya pano kuti ndisvitse so that muzoziva zvinhu zviri kuitika sezvatiri chimboita mazuva ese. Saka Hope Watch Ng'ono ndiyakutanga ndo yandangochuza kuti ndishandise iyo ndiyati today Zimbabwe's tyrant Emmerson Mnangagwa will be keeping graduating students at the University of Zimbabwe. However, among those students he will also be keeping students who failed but yet their marks altered from a fail to a pass by the university's corrupt leadership. In other words, students who failed their exams are being kept today and will enter the market with degrees based on the corrupt alteration of their results. This is a huge scandal that will cause the university degrees to lose value on the international market. The University of Zimbabwe has in the past awarded the fake PhDs and has lost its lustre over the past 2 decades due to these corruption shenanigans. Wapanzwa pari kupisa sekutaura kwanambozviita vakufumurana hanzi madegree ariko azhinji akarwa corruption. Chimunhu chinenge chakatofoira chiri zasi chingosvika chingotengera chatira se fe chatopindira chatoonaro degree. Ndo nyaya iripo, situation iri kutaurika hama dzadiwa, ndo zvinhu zvandanzwawo inini zviri kutaurwa pano. Hana yangu iri kurova but tingazviita se tingosvitsa nyaya kwamuri. So vana veZimbabwe vari kupopota, havasi kuda kana kuzvinzwa zvinhu izvozvo zviri kutaurwa. Vanhu vari kujamuka sekutaurwa ndozviita pana kuti hazvina kumira mushe. Apa ndo patiri kutoona kuti hazvina kumira mushe ende hakusi kudyiwa rinopisa. Now tasangana nemunhu wekutanga pano ari kutaura kuti every time I think the regime can't sink any lower, they actually dig past rock bottom. Nyika yacho yanga itori imamvemve, saka zvino iye zvino yava chii manje pakatoipa. Vanhu vari kupopota kana ndazogara mumwe ari kutiwo makuwadza vamwe. This is so damaging and unfair to other observing students who worked hard for their degrees. Right, I think this one in is for me zvangu ndikutaura iyi ndingotaura like pane zvavataura
I understand guys, vazhinji makashanda nesimba kuti muwane madegrees aya. Vamwe vazhinji maita zvakasiyana siyana. Muchidanana nezvimashuga mama kuti muwane mari kuti mubhadhare university. Vamwe muchienda kuma sleep over muchiti muwane mari dzekuti mubhadhare ma university. Zvizhinji vamwe makanyatsoshanda kuverenga chaiko, vamwe mamabvawo muchiita kana vending. Zvizhinji zvakaitwa kuti vanhu muzoita kuti muno acquire zvinhu izvi. Inini zvangu handina kana any problem nazvo, but inini nyaya iri panapa ndinoda tingotaura kune on behalf of vari kunzi vanenge vashandisa corruption, because vanenge vashanda nesimba. I understand urikutobvawo wepoor family muri kutry kubatanidza mari yekuzoti unzi uri kuzoita corruption yekuti uwane degree yacho. Unoiwana kupi? Unofungidzira kuti zvinotengwa nesick money, zvinotengwa nechange guys, unotobhadhara mari yekuwanda kuti unge uchinzi waita se wakwanisa kuqualify. But these guys I don't know kuti vari kunyatsobva papi nyaya dzavo. Mwari kuti UZ famous corrupt graduate was Gucci Grace PhD Dr. Grace Mugabe. They want to be called doctors, but they never passed junior certificate at a non-corrupt school. Some of them even failed grade 7. Now guys, as for me and I don't have anything, any bad blood apana between inini na former first lady. Muna kungo komendo ora zvinhu zvokuti anzi ndo angari corruption. And Dr. Grace, please nangu asindadaro munhu ari kutaurawo izvozvo. Hameno takazvowana kupi pamwe makafitwa nekunge makaita izvozvo mukazoti anzi wanga uchikonzeresa madamages pasta rangu, not inini. Asindadaro zvekutaurwa nevanhu apa nditi because ai vanhu vachotovaziya ka uzongosangana nomwe mutauni zvindakamboitwa chimwe gore apo aya demora ndakapuwa mushona ndizvikangana izvo. Mumwe ari kudaro kuti I'm not entirely convinced. What if in retrospect the noted issues with the examination that disadvantaged some of the candidates? Yeah, it's like this is a problem. There is many universities in Africa, even Cape Town University of Pretoria and UJ. All right, their marks don't really look bad for adjusting through even top universities in some instances. Adjust pass marks, the supplementary exam would have helped through. Tingakwanise kujustify panenge paitwa zvinhu zvakatakwa mana hazviko izvozvo. Tiri kuti zviri kuzosvibisa mazita evanenge vashanda nesimba. Nditi mukuzona, how do you feel uchizonzi acquire this thing ndimeve kutengera? How do you feel? I mean unofila seiwo chinzo ndimakatengera chinhu ichi hachisi chinhu chekuti chinhu chinenge chiri right kana kuti unzo ndimakazowedzerwa zvinhu because unopa process yekuitwa kwazvinhu izvi. I'm sure ndo panenge pakanowedzerwa mari unoti but inoona ikatagumira ku 40% anyway pasi pe 50% ndiri ku 43% handitiro plan padikiti pazambudzi inodya pakasungirwa. Maprofessors acho emuzimbabwe makaona zvakaite maprofessor vanenge vane bhutsu dzakacheneruka vave. Ndakutaura zvemaprofessor mamwe kuti vanozoenda vachinojoina politics kuti anobuda nebhutsu yakacheneruka atoona kuti mari yaari kutodzidzisa uko haisi kukwana, so let me try something. Mvano ganibonotry futi nekupolitics kuti zvitry kukwana kuona maproblems avakukonzesa kupolitics. The way yeutengesi umwe uri kuzoitwa kupolitics wati mo university vangazotadza nei zvavo. Mumwe ari kudawo panapa ari kuti wait a minute, is Mnangagwa the chancellor of a university? Wow. Yamvunzo nando. Varsity is all about impressing lectures. It's not about cramming info. Okay, my lectures enyaya. Okay, but well, on this one, this is not good. My guy, it's already difficult for the unemployed youth. Saying this like this is a bad for the youth, but anyway, it's your opinion. The evil clueless Mnangagwa is destroying everything along his path. Everything that is standing in Zimbabwe. Guys, much gay. I think anyway, I understand kuti vanhu
tine zvakawanda zvekutinetsa mumwoyo. Mari kuti destroying any nation does not require the use of atomic bombs or the use of long range missiles. It only requires lowering the quality of education and allowing cheating in the examinations by the students by Nelson Mandela courts. Ipapapo kutongolowa ndikagena it's very bad guys. Mana unongo wangobatanidziwa wakazvidzidzirawo wakashingirirawo kuti wakwa chinhu chinonzi wabva kupi ndabva ku Zimbabwe unzo na degree